muzukuru inini ndiri kuda mari. Ndakati sekuru zvinhu zvahandina mari. Ndakakupai mari munoiwana kupi misinzi musisashandi. Vane bhasikoro wapamashopsi zvikanzi handiti waitiwo uri kuda here kaposhini kekuti uvake ukwanise kugara. Ndakati hongu. Zvakanzi unondipa mari ndokupa kaposhini kunze kwemunda. Kwakaperera munda wangu kwandisingaribe ndokwandinokupa. Ndakati pakanaka sekuru manyaya yeminda inotoda kutoti titoita sabhuku wangu aripo imimomo naSamuel saka tosangana mangwana pamunda. Ndokubva ndatora sabhuku wangu kaseke mangwana acho makuseni ndokuenda pamunda. Ndokubva ndaona sekuru vachiuya nemwana wavo nasabhuku. Wakatenga nzvimbo kuna Nyalo. Wakatenga nzvimbo yakakura sei? 20 by 30. Goreri? Last week. Last week? Yeah. So it's a bit here. Need an agreement of selling. No. Wakatengesera mari? Garamu pasi no kampuri. Wakatengesera mari? Wakatengesa 500. 500. Ndekupi? Kupoti. Matengeserana chanetsa chi? Ndakazoona sekuru ana sekuru vana vamukoma wasekuru vakanditengesera vakuuya vachiti pamatengeserana pasiripo nzvimbo yasekuru vakutengesera indini ndobva vandiratidza muganho ana sekuru. Saka ndaisa mapango ruzhowa pamapango panzvimbo iyo. Ndakazoona sekuru vangu ava vachisvika kuseni naPerfect, anonzi Perfect, vachiti imbomira zvauri kuita izvozvo tabva kwaChief Chinamhora vati imbomira zvauri kuita vangu vari 4. Ndobva ndati pakanaka sekuru, inini handisi kuda noise, imi michionesanai nasekuru baba venyu mozondiudza kuti mune marongei. Ndobva tatongokwazisana tichipesana. Ndo zvakazoita kuti ndiuye kuno. Chakumbira maplani yalo kuti tauriwo zvakaitika. Sore changamika. Ni zvamwani nyanyinogara kuti ndinogara kuno. So pavaita kupi? Munogara kuno kupi? Ndinogara kuno kumaparerewo. So ndinorima hangu kuti ndokumusha. Saka pavakaitanga kuita nhau dzavo dzekutengeserana pamunda ipapo vachinetsana akatengesa nzvimbo ndiani? Akatengesa ndibaba ndokumwe varimo. Saka anonzi maplani yalonga ndo ndini. Amanga iwo sewamhangarira maplani Ndo vakandimisa kuti ndisaenderere mberi nezvandaita nokuti mwana wasekuru vakanditengesera. Ndo vakasvika vakandimisa, sekuru vachitenderera mberi, ava vachitimira, ava vachitenderera mberi, ava vachitimira. enda mberi tinzwe nyalo. Right. Chikonzero chiri chavari kutaura kuti ndakavamisa inhau yekuti munda iwoyo ndakaupiwa nedare rino. Mushure mekunge wangutengeswazve nababa, apa kake chipiri vachiita zvimwe chetezvo pamunda umwe chetewo. Ndikatonyorerwa nedare rino ndinofunga ndine
ndakaenda kupoti ndikasikunoona sabhuku wangu. Sabhuku akasimukoone komiti yake, tikaenda kusumbe kune munda iwowo, tikasikusangana na Edward tikasikusangana na Edward pamunda. Sabhuku vakaedza kutsanangura kuti ndo mamiriro akaita pamunda, ndo kumira kwaakaita zvaari kuti vakandimisa. Sabhuku ndo vakamutsanangurira kuti munda uyu ndeuyu, ndo zvatakaita ndokudzoka kwatakaita. Zvino takazoshamisika taakushedzwa kudara. Zvakanaka. Takumbira vadare kana paine zvamunoda kuzwisisa. Baba zvamakatenesa munda makamusira munda uyu. Nini munda unavauto unavava. Mimi. Notonezo kupanga. Sakaina nangu ninamu zvokuti yani pakano Yohani. Unokudare kuno. Ndokudare redu ridare rati. Zita renyu rakazara Saka ndisikumboziva kuti kwakaitwa dare rekuti uyakuwa munda. Zita renyu rakazara rinonzani? Ndinonzi Musa Nyalonga. Musa. Njaya imberi. Zvino Raju muchiri muchidini. Iwe wati vakauya vakakumisa vakati tabva kuna mambo chinamona. Shoko rabva kuna mambo chinamona. Ndomataurira vakati Jana kadaro. sekuru mapefect vakangoti perfect achitaura nemwe mukadzi atiuzi. Okay, makabva kuna mambo chinamona kuti endai munomisa munhu. Makataura mashoko aya kwaari kuti tabva kuna mambo chinamona. Ai, hana kuti tabva kuna mambo chinamona. Makati Ini ndakati pamutemo ndinofana kuteedzera kufamba nemutemo, ndinofana kuenda nekuna sabhuku, ndo sabhuku wangu ndiwo unofamba naye kweshe. sabhuku ari mberi. Sabhuku tine urombo sabhuku ashake pana mai vavo, saka hapana kwanza. Tine nyaya yakapinda mudare muno ndapuwa pana kuna judgment yakaitwa 2011 namambo chinamona vakatoari akuti yanga iri nyaya yamaplan Nyalonga natekshua busu ndiani tekshua busu tekshua busu ndiani pane mukomana aigara kuSumbe wandaishanda naye netekshua. ndiye akanga amhangarirwa nemwana wenyu muna 2011 wanga uri mberi padare pacho. Ininiga ndaivepo. Mambo wakati chii pamusoro penyaya yatekshua namaplan? Mambo yakatsanangura zvakaitika. Mambo ndobva vati nenda munozorana kutoretenga makwerete saka ndobva ndadzokera ndanopa uzumariyo ndobva inini ndavazotaura kuti ndadzorera kuti koti yekukoiro mambo ndobva vazotuma amufunya ndiwo anga achishanda sejinda kueria kwedu ndovakandinda zvanzi pakudzorera uyu mari yakabva kunani ndatai mari yakuzuru yakairi yangu nokuti ndandine chikwereti nakuzo uyu mwana haana kunge auya kuzorera njeubaba kuti naibaba zvinofamba sei mamisiro atatakazviita saka ndadzorera taura mfunya vakauya chiti zvadzina mambo kana wadzorera munhu mari yake wotikontinya unyika iye kuzwa kuti akauya kunozorera ndapiwa mari yangu saka zvakanaka takuverenga mutongo wakaitwa panyaya iyi between maplani ndiwe maplani ya wanga wamhangarira anonzi busu wanga wamhangarira nenyaya yei nenyaya yemunda iwowo akaita sei anga vakaimba pamunda ipapo kuti abve ipapo ndo wakawana kupi iwewo
munda wefemili saka takasingadi kuti chi Family yedu na baba ndango baba. ongo Kana uri family kuda kuita baba munyara. Ngati muda wako uri family ta muda wako uri wa baba. ongo Wakapiwa na baba here muda. Ndozvatira kuti munda ndakati sina kupiwa na saka baba ndewani. munda nguva idzodzo wanga uri wa baba Saka muda ndewa baba. Wakazowana sei kuna baba iwe? munda ndakazo tauya kunokudai ndopakazonzi haiwa imimi baba matengesa saka hamuna basa Baba awo ndo kwatengesa muda. hongo Iwe ndo kwatengesa muda here. vanga vatengesera hanzi usuye neanonzi zoro dzaye ari pano Ndiwo wanga watengesera vanhu here. Bana busu. Ishe wangu buzu tanga tisina kutengesera. Inini ndiri murwere sandipana. Saka panga paine nyaya yanga iri nyaya yekwana musha kwa amai. Ndati kusuyu. Saka buzuyo anga andikorekesa mari. Asi zvakaitika na buzu mani anga aine stendi yake. Mhuri yake yanga isina kukotera. Ndokaramshamari mhuri yako ikambokotera ipapa ovaka stendi yako wapedza ochindisiyira kaimba kari ipapa ndoti ndichakaka ndokupanana vatanga kutana nouya haana kuzodanga kana ipapa haana kana kumbotireka ndinoona baba kuti ndizoti kufamba sei. Saka rwendo runorwu kana uri mishe wangu inini ndiri murwere saka ndatotsvagawo mari yekuti nditese ndiwane kubatsirika kuenda kuchipatara nekuti handina vanoti baba nhasi kana tasvika kuno kana tiri kumberi uko hakuna kana izvozvo kumhoresana taipa hakuna saka ndizvoachigoaa uyu Ora zvakanaka. Iwo ati nzvimbo iyi pamakapinda mudare nanamuswa. Nzvimbo yakeri yababa. Iwo waka uchimhangara on behalf of baba. ndakazikomhangara On behalf yababa. Iwe yakarudzi. Ndoziva kuti iwo wakazowana sei munda. Ndiye mukomana ekero. ane muina wacho Alright, iwe uri munina wababa. Alright. Chii chakazoita kuti uyu atore munda wacho? Iye akazomhangara on behalf of you. ishe Taura chibveko. Iwe taura. Yetsanango. Aiwa, ndoda kuuya kuti ataura. Chakazoita kuti ati wamuda wako kuti ndichaaaa on behalf of baba chii. right chakaitika nyaya yatongwawo sezvandataura kuti vakanzi imi matengesa munda handiti sakura kuti hamusisina munda saka munda taakuchipa chii kumwana ndobva wapiwa iwe waiswa kwandiri ndokubva zvanzi ndingina wangu ndiye achanorima munda imomo namambo vaivepo techitongerwawo ndokuuya kwawakaita munda chi mumaoko mangu kuchangamira handina kuita zvechisimba kana kuti musi wekumutombo iwoyo ibvai matonga muchindipa ai Dare muri kuitwa 2011 pananga ari pepi. Right, buzai. Ndaida kubvunza kuna baba Nyarondo kuti munda wapiwa mwana wenyu manga muchiparima here izvezvi kubva mabva mutongwa. omwishe ndakati amfunya vakatoya kuzoti enda mberi nekurima kutongoto vakazotisiya varikutokurima vakatoya vachiti zvanzi enda unorima munda wangu ndokunge ndichirima munda wangu ndakasununguka. Ndaida kubvunza kuti saka uyu zvamamutengesera tinorima paka. Aiwa hatinambopinda matiri kurima mumunda ayo kati ndingangoti katitsuva kari kumuromo kwemunda hatitati hapana mbeu yatanga Kusvika pedze nguva nyaya iyi dai yakaitwa 2011 ndati ndine ndichizofara kwazvo kana nyaya iyi ikaenda kunoonekwa pagiraundi unoona nyaya yacho mooratidzwa mudaro wacho then moona nyaya yekupinda kwakaita mudare
achitika 2011 nejudgment yataona pano toona kuti ngaitangise sei because yatova nyaya itsva baba vakanga vasungiswa uyu mwana ndeyanga amhangarira munhu akatengeserwa nababa on behalf yababa achida kuti vanhu vakuda kuvatengeserwa nababa saka chiti takuda kuenda unoona munda wacho kuti uchiri mberi wakanga watengeswa nababa wacho kana kuti pachine vanhu vacho here sada titange kutaura nenyaya iyi takuziva zvichiziva zvinokava saka iko zvinoita kuti urongwa iwe Edward namapulani makusumudza dare rineri uye kwakaserekwa munyaya wekukoti handitika toda kuuya kuti tizoona zvipadzavo handitika nosumudza dare rineri nebudzi imwe chete budzi dare rinoita $60 $30 inogara vane mangari $30 nemangari kana mukaona mbudzi mukoti yekusumudza dare munotenga mbudzi nguva yanayo saida tiite tiuye kuzoona nzvimbo iyi kapeshoni musi wesande todzoka kuno kudare tichipedza nyaya dare raakuziva zvepadzavo right iyezve taakusunga taakudzokera kumusha toita urongwa hwekusunga chii kusumudza dare Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. nyaya toda kuti gare zvakanaka vana vako handiti unobvuma kuti vana vako era Ongish. unozvibvuma hauna doubt Ndina doubt. vana vako ani totarisira kudari kutarisira kuti mugare zvakanaka nevana ini vana muda kusvika kupi muchitiza baba vakakubereka muchironga nemadzimai kuti ngatitize pamusha tiende koparerefu tiende kunorodya kushoda muchitiza pamusha penyu musvika rini muda kumira kuti wafe wozonyatsoenda mushe mushe kwete saka tinotoriwa tinoenda kunoshandi muchivaigira pasuku tinoenda ivo vaigirwa chii last time nevana Asisha wangu ndina kana akauya nemasabuni nebhodhi remasabuni vakauya kuzokumbira kuregera mazuva ture tauda kuita towards kurima shizha rapera ndobva ndatosikomugamuchira makore mangani vasati vabhuya pangwani nguva akatotirebera taitopfuudzana munzira kudai nomunorokanochi ndobva ndasikomugamuchira ina ndauza kuti kugamuchira varuita kudaro totsodzadzira kuti tizongoramba tisikakavadzana ndakatomugamuchira akatoya nemasabhuku ndenge yavo mutombo watichavenga pano kamusorokuti muteto asi tatokunzira zvinogara zvakanaka nevana handizvi vana unogara zvakanaka nababoi handizvi iwe muroora usatyete zvara hawambofa kwamupfura aida kupfura aida kungotyidzira chete asi vakona utyidzira muroora hapana chitamba chinodziramu nepfuti hakuna zvakadaro hatii munhu mukuru stere hatii mutoite zvinhu zvakadaro varoora handizvi totoda wazvikuru kuti wawe kumusha kwakweyo kwete kuti wazvikuru wokurira munoshokera kuti vachidzidza kutamba nje muno iwana sekuru kumusha uko vanogona vadzidzisa kunina kufudza mwambo nembudzi ndaitofudza mombe dzake for 2 years ndina tichifudza musha ndobva vakazokutanga kusumuka kutaura taura zvandangodzisiyawo zvingapinde dambu saka mombe dziri hazvino kwakaibanisa kunzati zvakanaka ndaatongosiyawo pamusoro imamo dare rasvika pakupa mutongo wekuti nzvimbo iyi iri kunze kwemunda yekwanyalongo
kana pachigarika sabhuku chimbambaira vanogona kuti Edward Mapfumo agare.